Zvatanga patakatanga vanhu vaiseka panzi ndezvemahwendi ndezvekunyepa zungu kupaparika asitakudiwa kuzwenyika ingoma dzechikuru ngoma revarume vaku 2019 hanzitori imwe pasu vamwe takavauraya vatove pachu tovapanda-panda sezibaba remachu ngoma rechikuru ngoma dzevarume vaku 2019 hanzitori imwe pasu vamwe takavauraya vatove pachu tovapanda-panda sezibaba remachu takatanga nebhuku nepeni patinhasi takanyora mumafoni kuti tibve pari kutoda kreni malone ndisi taveri mutoni mahwani richaita mafani this time tiri kupisa whole clan kuno kune mabanangana nemeni yapindirwa nanzisa saka tiri pacheni ingoma dzechikuru ngoma revarume vaku 2019 hanzitori imwe pasu vamwe takavauraya vatove pachu tovapanda-panda sezibaba remajuru ngoma rechikuru ngoma dzevarume vaku 2019 hanzitori imwe pasu vamwe takavauraya vatove pachu tovapanda-panda sezibaba remajuru mana king of the jungle mana real warrior Zimbabwe Zambia kunobuda Nigeria tisu tanetsa muarea pazirikazara tinoenda pakeria danza umani is a mission not a competition isino diana arikurira mumastation president vauya muri wese attention Zimbabwe Jamaica freestyle session ingoma dzechikuru ngoma revarume vaku 2019 hanzitori imwe pasu vamwe takavauraya vatove pachu tovapanda-panda sezibaba remajuru ngoma rechikuru ngoma dzevarume vaku 2019 hanzitori imwe pasu vamwe takavauraya vatove pachu tovapanda-panda sezibaba remajuru takatanga nebhuku nepeni patinhasi takanyora mumafoni kuti tibve pari kutoda kreni malone ndisi taveri mutoni mahwani richaita mafani this time tiri kupisa whole clan kuno kune mabanangana nemeni yapindirwa nanzisa saka tiri pacheni ingoma dzechikuru ngoma revarume vaku 2019 hanzitori imwe pasu vamwe takavauraya vatove pachu tovapanda-panda sezibaba remajuru ngoma rechikuru ngoma dzevarume vaku 2019 hanzitori imwe pasu vamwe takavauraya vatove pachu tovapanda-panda sezibaba remajuru